aende ikweyo akamutaura kuti ndakudaidze kuti ndikutaura kuti mai yako muroi ndo akauraya babangu akapa babangu ti ndiwo saka obvunzana hawo amene akavhunzana akagumira papi wakauya akazonditaurira inini zvazi ndimwe akauraya bambo mukuru pamakore afa acho makape ti ndikati inini ndaigara nabambo mukuru pano zvakanaka handisi kuauraya ngetiba bambo mukuru akafanga kutozvirwarira ndakasvika bambo mukuru echirwara asi akagara many years tindori nawo pabva ipopo akazorwara akamboenda kwamutari koradzikwa iwo anga andori chipinga handisi kugara nawo nguva huru pamusha mwamubururu ende akagara nawo nguva huru ndibaba munini awo handisi kugara nawo ba nokunge akatogara nguva shoma mumusha mwamubururu aigara chipinga obve ikweyo kwati kwazi ndeorai baba ndini akabata babangu ari kufa akati ndakamweti muna 97 ndo pakafa bambo mukuru 1997 98 akazoende kun'anga iwe kwambururu tabike doro pabikwe doro remupwa akaenda kudoro kunana beshinafo mhuri yacho yese yakaenda kun'anga akasvika akauya akagowa ufu pana bambo mukuru awo aisi bambo wachi baba awanze pamatendoza ndo akanga asara ari baba akagowa ufu imba imwe ngaimwe yakagowa ufu echipembera iwo akomana zvapedza zvikazi akadzisumukai mudini mupemberere arumenyu adiniwo apembera takasunga tikapembera nhasi akuti baba angu akaurawa ndimai yako ngeti kudaidze mwana wangu kumba kwawo kutaura masoko iyona alright mbuya ndingindirai musoro wenhau mati ndizvo musoro wenhau ndio musoro wenhau mbuya mwakauraya ndiye wacho wakataura masoko ndio ndakadaidza alright ofisi tipetiso ngati mamukuru akadaidza ndakaende iri chiri chipiri asingapa pane dhuze nearly 2 weeks andaidza tototanga ndasinodini handifendewo bange kuzwe zvinopoitika mumautazi handisi kutoni pastream yedu isizerere mazerero napasichana kuzwanana baba akatanza zvitu kutadze kuendeyo because wadaiswa mukuru dini endaindi kuzwe zvadini zvanotaura ndakasunga chiri chipiri akuseni zuva rakabuda ndapamba pemwana wavo unonzi obed ndiri kuendeko zveshuwa ndakasvikeko ndasvikeko akata kuti makorokoto ndazoranzwa kake imba yakakura muchipfuti munomu yakadarike dzimba dziri munomu kuna ndikata ndadini kundozama kudini kundoaraidze nguva akada kuti nachadini achakwanisa kudini kuhamba kuti ndiuye ndione chimba ndikata baba mukuru imba kana ikanga yapera chadini chatsvake mari ndokwanisa kutsvake motokari noye kumutora pana mende kumba muende koiona akati eoni pedzei ndikata ini ndadini ndakwenda because ina bhiridha urumba kwangu iyo ndasiye mukadzi pamba saka mukadzi kuti azokanyira mabhiridha ndakazvidini hazviiti ndakasabrando ichi mwadini mwakandaidze kuno saka ndadini saka ndaye kuno zvikanza ndakuda sezviro zviri muno munoziva tanzikwazai bambo mukuru mubururu akashayika ngei ndikata hapana zvinhu zvinoziya ba ini kuti nditi bambo mukuru mubururu handiti pane anhu aichaverana bambo mukuru wanzi abambo mukuru Samsoni na bambo mukuru munasi aichava nguzanzikwazai uri murwe musha munomu anapira ndati ndazvipinda ndazvitaura zvakadaro ndandoanzi handidini handizvizivi zvikanzi baba akafa ngeti yakabuda mumba mwamai ako nababa ako baba mukuru ndikata izvenya dzemuri dzikutaura dzitori nyiwa handidini handizivi zvikazi handizvo ndiri kutaura ndandabudise fondo natepera kutaura zvoona sei kana kuti zvode kutofamba zvemuti kutozwazvo ini chakanio semaonero amwe ndikuita kumaya urapera mwaya munawo mufuti munekudarika pakusana mukadzi wekunina saka ndiri zviro zvaari kuita kana kuba kwacho iyi hazvida headline one of the day mazuva andana nemwana ari umwe chikurwa ya ndakabudisirwa ngabaya mapepa akanga anyora kumapurisa zvikazoendawo pamukoma ako ipabhesi vachakohwa zvekuti kana kupabvunza pakesho zvikazoendawo pamukoma ako ndionovisowo sabhuku iri ndikati kana zvirizo mwakutaura izvozvo mapepa handibati akambohamba sei zvikazi yena yaenda kutaurira pano indiwo ndikati ndozokwa charis kuzaruwa handibati mapepa saka ndikutoona kuti mukoma musoro zuri ndiri kunetsa ndakandisirisapo zvekuti ndiuyo asi nekubudiswe bhii raakataura kuti ndini ndakatore buri ndorandiunza pana nekuti
mukadzi wacho ndiwo akapeti zvazoiswa nendii ndiri kwakuzi ngemukadziwo uya utori chipa babako vakuroya tiripo papo tiri mutape kuti imwazona ta mutape yakapinda last week musipo tazoitsanangura kuti ana Mubururu uyai tii yaizi yakabude mumba mwaya mwama yavo yabikwa ndiwo yobva yapuwa mudhararuka iye kutaura sabhuku kuti aende kopa baba tii yakwakuchishatira baba saka aya mudharafibheni wanga ari kutaura kuti hatisi kuti mai aya ndiwo akatoti tii ishate baba wakauraya baba andi mudhararuka baba akati ruka usasa ndibata ba ndichadi nokuti utondibata ngekuti ndiwo wakandikwaza saka isi takaonoti hazviiti kuti titi zvinoda family iripo samabvunzire muri tamutape kuti muri kuona sei musoro womunhu muri kuzoona sei zviri kuitika iyo akati ndakadaidzire mwana wokuti uya titati baba kwati sikuirana nawo pano ngekuti ndiwo akatore buwe kumakuwa buwe tiri kutsvaka isusu ndo rakatorwa ndibaba ako iso chochonoti yakura manje yakuda kuti family inge iripo pamusoro iyi nyaya ndingatoti aini short tingangofa ngekutaura ngezviro zvemunhu kurwara munhu worwara zviya mazwa unotsatsa zviro zvakawanda murwere unonga ari pabonde mazwa baba muromo aibudisa asi isusu hatina kuva nemhosva nazvo kana chinhu chimwe ndimbomutaura ndimbomujekesera chimwe chakamboitika mazuva acho okufa wakaita bambo mukuru kana iye mukadzi wacho vanozviziva pakaende koti ipo musomubvumo akupuwe mumbo Mubururu baba awanzi aya aizi wachi akasimuka otaura kuti kufa kwaita Henry panapo wafa uyu waingochema ngemhuri yake kufa kwaita hino isusu hatina ndaa nazvo zvese izvo tinoti zvatopera zvaHenry wazvona apedze kudaro angotaura zvavo zvimwe but uyu muroro wedu mudzima wakazosumuka uende kobate heti yabambo mukuru aya wapfukura ano akati iwe wakupfukura heti yabambo mukuru wavo ndiwe uri mhuri yacho here iwe uri murorwa iwe ari kutaure mhuri yavo mazvona waudzorana chiheti yapaya zvakanaka hapana kuzoenda mberiba wanasobaona ipapo ndabudisa imwe picture yekuti zviro zvaingotaure murwere baba edu akangoitaura zvavo ndapuwe tii ndapuwa ndiruka wandipe tii haana kuti mukadzi wacho kana iye hatina kumbonzwa kudaro wanasobazwa zvese zvari kutaura imbomira imbomira mwangu muchapuwa nguwa zvese zvari kutaura ngezvekunyepa zvondi ndiyo iripo mirai handisi kuzvizwa isu hamuna kubata haana kupfukura heti yaMubururu here akabate heti yaMubururu ndaigara naye bambo mukuru arwara ari kumba kwangu mazwa bambo mukuru aMubururu iwe izwa ndikutaura asaitaura inini ndati inini handiendi kuhambire iye maharai inini ndode yangu yedombo iyi inondobuda futi bambo ndakamangara nyaya iyoyo anhu mambo mukatiti endai motsvake nyaya yedombo mazwa endai motsvaka ngedombo tikaenda isusu tiri kubata munhu hamusi kude kuti takutaura kuti uri kubatwa mukomana romerwa ngenyaya yedombo mukomadhiki mazwa makanda mwega akasukudombo kwachipoti makanda mwega anoramba hadi pakufamba namwe hadi pakufamba namwe changamirano ngabude muno haikona kuti ndende kwa zvekuhambire nhingi hatisi kudaidzera right chimwe chinhu ndimbomutaura ndimbomujekesera munozviziva here ndakashatirwa ngemukadzi inini amuchamusai takataurwa ndiyo munozviziva kuti ndisikadi kudai kwanga kuti kusiudopfuma zvezvo izwa izvi kusikusaudophuma mukomangu pamusoro mudzimai wangu inini wakashaika ashaika mudzimai wangu inini ndakati mudzimai wangu zvisina kurwara takarara tese mudzimai woshaika right
ndakafamba inini ngoma mangara vanhu Anwe. Izwai mbuya. Pamatare. inini handifi ndakafembe nyaya yedombo yeningi yekupumbana sedombo hambai number 1. All right. Pamatare mbuya. Aningiringa. Umocha badara manje Munoziya zvinoitike pamatare. uchaikanda Unofane kutaura anhu mutechizwa. Yes. Handitika hatingoti fungo zvimwangofunga kuti ngatiende kumunganga adzawo zviunopenga. Saka taona kuti mune shungu dzekuende kumasango. Wemakamangara ndingirikini Fibioni. Amwe kuti asikadi kwendeyo olekera. Inini na Fibioni tosimudzana. Mwende kocheneswa kubike chikwe mwakaita.